Musi akaberekwa mwana wayo kunonzi kwakadonha Big Star Nyenyedzi. Magetsi akadzipa ndo kwadonha Nyenyedzi ndo yakachenesa hospital. Musantaura. Hanzi madhokota vakapembera vakati paberekwa Queen. Ameno chipo chake icho chabuda here muropa rake. Aiwa chirimo. Vakapowa makorokoto inosvika 5,000 rands. Mai vacho. Vakabuda vachitone mari yekunotenga grocery kumba. Musantaura. Chokwadi. Aiwa tinotenda Mwari. Rega indiba ndapuwa makorokoto anointing yacho. Arika urikona here. Unofarira kunyora chii kuchikora masubjects api? Unofarira masubjects api iwewe? Shona iripo Social science. Social science. English. Math. Get. Aiwa Une homework. Saka gogo vanokuitisa homework era. Avakuitisa? Nekuti vachembera. Achapiwa. Wamchapiwa homework. Aiwa tinote sei uchida gogo wako iwewe? Utovachengera kwese. Utovachengera kwese? Aiwa ndazvinzwa aiwa zvinonakidza ende ndafara kuziva kuti gogo kanengori vane shamwari yavo. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Isusu munoziva kuti tinodzifambira kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Nhasi tiri mumusha mukuru, musha wechitungwiza, musha wakaburitsa vaimbi nevatambi vebhora vakawanda. Vana Alois Bunjira vakabva nekuno, vana Masha munhu mumwe vakabva nekuno. Aiwa list yachona atingaipedze yakakura. Asi nhasi tafambira nyaya yakasiyana nenyaya yevakaita mukurumbira wemitambo yavaitamba kana kuti zviridzwa zvavairidzwa. Ini semazvese ndonzi Sylvester Tapfumanayi kana kuti simbi yebasa. Tiri kwa Amai Mainato kana kuti Loveness Mainato. Vanotungamira organization inonzi Albino Charity Association of Zimbabwe. In short vanoiti ALCOS. Nekudaro regaiti chingamidze ambuya vatinavo nhasi uno vandasangana navo pa gogo kana kuti ndoti anti Loveness Mujibha Mainato. Vano ndo vakaona vakatanga sangano iroro rekuti vagone kunge vachitungamirira vana vanorarama, vana vanonziwo masope kana kuti vane albinism. Gogo makadi Zhenyu mwanangu. Aiwa ini ndinosimba kuri sei kwamabva imi? Aiwa katabva kuri ndai. Kwakanaka. Right. Indati ndonzi mukoma Sly kana Sylvester Tapfumanayi. Imi munonzi gogo ani? Ndonzi gogo Jennifer Kanengoni. Gogo Jennifer Kanengoni. Kumushando kupi kwewe? Ndobva kuchifu. Kuchifu. Nechepapi kuchifu? KwaMupatsi. All right. Vakanengoni vari kupi? Vakanengoni ndosendishandisa senemi yekuberekwa kwangu. Ukuberekwa kwenye mimi. Ndeye kumusha kwenye. Aiwa zvakanaka zvakadaro. Kuwa mina ndiani ko? Uye muzukuru wangu. Muzukuru wenyu anonzani? Anonzi Ropafadzo Nyekete. Ropafadzo Nyekete. Aiwa tinotenda. Kana muchiti muzukuru wenyu muri kuedza kutiudza kuti kudi? Muzukuru wangu mwana wangu mukomana last born rangu. Ndo babake. All right. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Ndikuona kuti munowirirana, hadi kusiyana nemi, anogara kangu kuzemberai. Kana mukasvika muchinitsvaga kwatogara mukangoti tinoda mbuya vanofamba nemuchena. Amundishaya. Ndo room number yacho. Ndo address yacho nayo. All right. Aiwa mune muchena wenyu zvenyu akazvinakira. Wakadi yako mwanasikana?
Zita rako unonzi aniwo? Ropa. Ko kana rakazara rinonzi chi? Ropafadzo. Alright. Une makore mangani Ropafadzo? 10. Uri kuita grade chi? 4. Uita grade 4. Chikoro chaunoenda chinonzi chi? Ludzai. Uri kugona here kuchikoro? Magirazi. Ndiwana kachidiwa chikoro. Arikati kuzotaura nezvazvo kuti unatsoona zvakanaka ndika. Aiwa nhasi unobva pano wane magirazi atingamboshaya munhu angakutengera riti. Good one. Matimi muzukuru wenyu mwana wenyu last born. Mukomana. Tuna kutaura nezvekuti muzukuru wenyu takamutarisa mwana ane albinism. Pamakaona mwanakomana wenyu imimi ane mwana mucheche, vazhinji vachiti makorokoto. Imimi pamwe ndimi vekutanga kuvepo sevanhu vemhuri. Muchitanga kuona kuti ndo zviripo, makazvigamuchira sei? Inini mwana uyu anaberekerwa muno akaberekerwa South Africa. Mwana wangu mukomana akanga aenda nemukadzi wake. Saka vabereka mwana uyu vakatondivanza vanondiudza. Ndakazoudzwa nemukoma wacho. Ndiye akafona achiti makadii Muchembere, ndikati ndiripo mwanangu akadiko. Saka mundoziva here kuti kune mwana wemunen'ena wangu. Ndikati hapana chandoziva. Saka asi mwana wacho muchena. Mwana iyeyo. Ndikati waita basa. Ndoda kutotaura navo mwana iyeyo. Ndakazofona ndichaurawo nemwana wangu pafoni. Ndikati ane makorokoto emwana wandanzwa. Mwana iye kana musingandimudebha emandipa. Musazomurase kana kumubata zvakaipa. Mwana wangu mukomana akati tingagorasa sei Muchembere. Ndangonoti gare mwana wangu yakabva arambwa nemukadzi nevana vake vacho. Ndobva atoya akabereka mwana waye ane 2 years and 6 months. 2017 mwana anga aberekwa 2015 18 April. Ndopa independence mwana uyu. Mwana akarambwa ane chi uyo? Anga ane 2 years and 6 months. 2 years and 6 months. Pamwe musati maenda kumberi, pamwe atizive hedu chikonzero chinoita kuti vanhu vazhinji vasiyane. Asi zvaive here nechekuita nekuti muupenyu hwavo maana ropa kana kuti pane zvimwewo zvamakanzwawo kazhinji hazvitaurweka zvekurambana kuti tarambana nezvikonzero izvi nezvizvi. Zvikonzero izvi kuti mukadzi anga akufarisawo iko. Alright. Akabva kuno ari musikana wake akabereka ine 15 years. Asvika kuSouth Africa akasvikovarairwa. Asaremekedze murume wake wabva naye. Ndozvakakonzera kuti vasiyane. Alright. Ndobva abasiya vana. Ndobva atoti nevana vako zvese. Sarai. Vana ava vaive vairi. Wechitatu ari kurehoyo akazomita kuno nemwe mukadzi. Ndona mwana auya. Ndona ane mwana kumusana. Aitopfeka mapamba. Nemumwe akauya ane vana vake vairi anonzi Tadiwa Naishe. Ndova 2010 6 October. Naropafadzo Chekete. Ndona vauya vari 2. Ndomanyira mwana wangu. Wauya mwanangu. Akati andauya mama ndozvazviri. Pekutanga ndakambomiginowa. Ndakamuti unopenga. Wauya sei nevana? Ungada kusiyira mukadzi vana vake? Mutemo unoti murume anosiya vana kuna mai. Akati mama zvazvingaita kuti ndingasiye mwana ikoko. Mai nezvandaiona. Because mwana wedzimwe nguva aingosiyirwa vanhu namai vake. Saka ndaona kuti kundingosiya mwana hazviite. Plus ambe achida kubiwa mwana. Ndaida kutorwa mwana nekuTanzania. Vanonzi vakati uyeke kutanga vakatipe mwana tikupe dzimba 2 nemari. Iye akati kwete. Ndobva vauya kechi 2. Ukati okupa dzimba 2 dzakavakwa dzakapera nemazimari hobo. Iye akaramba. Ndobva azoudzwa nevamwewo vaigara navo. Saka mukoma tizai pano nevana venyu. Mukadzokerwa kechitatu muri kupfurwa mwana obva angotorwa. Mwana wangu akangogona kukwira bhazi akatengesa firiji nemubhedha. Ndobva akwira kuya nevana vake. Akauya asina chaainacho. Akati amai kuya kwandaita kundatotiza nemwana. Nokuti mwana anga aida kutorwa. Ndobva tararama takadaro tikagara.
mwana wenyu anotaura here kuti chavakanga vachimudira vachida kupa ofa ine dzimba mbiri yakadaro yakakura kudaro vaimudira kuti mwana wangu akazoudzwa nevamwe kuti vanotora mwana yese zvaakaita izvi vanomutora vanonodimbura mutsipa vokanda mumvura mune fish inonzi whale fish hanzi ine gorodhi kana adimbura whale ikangoona musoro muchena inobva yamanya youmedza ivo bva vanoiuraya votora gorodhi. Akaudzwa ndo zvinoitika ende vanotomutora ukaita zvekutamba. Saka mwana wangu haana kuzoda kurarama munyika aishanda zvakanaka varungu vake vaimuda chaizvo akatovaita kuvatiza. So ndokutobva auya kuno Zimbabwe zvachose zvachose nanhasi. Unanhasi. Alright, tinotenda. Pfuurai zvenyu mberi. Saka auya mwana wangu upenyu semunhu auya asina chaainacho waitiremera. Mafuta akanga auya nawo akapera. Mwana aibva atanga kuchinja ganda rake. Saka ndakasangana nehospitality vana mai Nyakusekwa namai Motsi. In fact vandakatanga kusangana navo ndimai Motsi. Vakati makadii kuambuya? Ndikati makadii mwanangu. Saka taida kuti kurukure nemaererano nezvemwana uyu. Ndikati kurukurai zvenyu zvikanzi ganda rake handa kuriona zvakanaka. Saka isi kwatinobatsirwa kwamai Manatu. Toda kuti muuye tienda nemi kuti mwana agochiwana mafuta nerubatsiro rwaanowana kwavari. Ndakavateedzera vasikana ava ndakuvaigino musi wavaienda mai Manatu vanga vachigara kuzengeza. Ndakabva ndabatana nevasikana mai Manatu vakasvika kundotambira zvakanaka. Vakati chiyambuya nawo ndataura zvichemo zvangu zvese. Ndikati nzara chaiyo. Baba vake vakauya vasina kana chinhu. Zvekudya hatina, mwana mafuta handina, chikoro mari yacho hatina. Mai Manatu vakati ndichaedza kubatsirana nemi. Munofanira kupota muchiuya pamwedzi nemwana. Tichiona kuti tingabatsirane sei. I2017 yandikutaura. Kusvikira nanhasi. Mai Manatu vakatanga kutibatsira. Kana ndisina zvekudya ndinongouya. Ndota kuti mama kumbagona kumira zvakanaka. Vachindibatsirawo zvisina kana kupokana. Ende mwana wacho vanomuda chaizvo. Aiwa, tinotenda. Achidzokerei kumararamiro amuri kuitawo kumba kwenyu. Pandoda kutanga napo ndepekuti vamwe vanhu vemumba menyu makafonerwa hungu nemukoma wemwana wenyu nevamwe vakazvigamuchirawo sei kuti mumusha medu taane mwana ane albinism? Vemba medu vakazvigamuchira vese vanomuda zvekuti. Ari kuSouth Africa ikoko kune muzukuru wako anonzi Takudzwa Nashe. Takudzwa Nashe uyu ndiye aitotora vana vachigara navo mai vavo vachivatiza. Sokuti kana nanhasi akatengerwa kana machips kana chii ndikamurambidza kupa Takudzwa anochema. Iye mwana uyu. Terere tiri kutaura nagogo Kanengoni vanochengeta muzukuru wavo akanaka zvikuru kwazvo anonziyo Ropafadzo Nyekete. Anosmaila zvakanaka kana achida zvake. Kana achida anomboshatirwa. Sinasi mwana akanaka chaizvo ane makore 10 ekuberekwa. Tirikuda kunzwisisa kuti vanorarama sei nekuti society yatiri ine zvinhu zvaisingatarisire uye zvaisingatore nenzira yatinofanira kunge ichitoro. Chinangwa chechirongwa chinechi chekuti tidzidzisane kuti tinogamuchirana sei musociety yatinenge tichigara. Gogo vamunogara navo pamanext door vakazvitambirawo sei? Manext door zangu vandogara nawo vanomufarira mwana. Vanomufarira noti ane ganda rakanaka. Handiti anopfeka zvakanaka. Ndikakudai tsoka yako ningirikini ropa inobva yaita noise. Right, good. Saka vanomuda nekuti mwana ari kuwana mafuta zvakakwana. Tinotenda. Anopfeka zvakanaka. Anotamba nawo kazhinji kuma 6 o'clock chaiko ndoko kwandotozomutora kuroad
kuti kwadoka ropa dzidza kuti kwadoka. Vamwe achitamba nevamwe. Vanomuda vachipinda pamba vachimudaidza ropa kana kuti vanoshamiswa neganda rake anyazoziva asi vanomufarira vese. Panharaunda pandogara vanomuda. Alright. Asiwo iye paanoenda kuchikoro ane here vamwe vanomusarudza sekunzwisa kwamunoita wemi? Kuchikoro ikoko kune vaida kumbotaura nezvemwana uyu aiwa vanobatwa naheadmaster ovarova zvekuchokwadi. Saka pachikoro pese vanomufarira, hapana anomutuka kana kumurova. Mukilasi vese vakanzi anorova ropa ndokurova nemvui. Pane mboma inaticha wake vanofarirwa kana nematicha ese. So asati ane birth certificate kana ndimai vakarova havasi kuuya kuma birth certificate vanoda mai. Murume hatorega pasina mai. Saka chikoro ari kutopinda asina vakamutambira. TIC, teacher in charge, akati uyu mwana wazvanzi yangu ndinotomutora akadaro. Tingatozonetsika grade 7 achida kunyora. Chete. Kune here mabirth records ake? Ari kuSouth Africa ikoko kamai ndoko vakarovera, havauya, havafona, havatitauri nesu. Kubva pakauya baba vake aine 2 years havafoni kusvika nanhasi ndobva mwana uyu azorwara zvakashamisa zvekurwara zviya zvokupona neburi retsono. Kuna mai vavo vanogara kuK vanonzi mai Muswaka ndovandaibatana navo vakatora vakamutsvaga mumafoni avo mugroup of family vakamuwana vakafona vakamuti tarisa mwana uyu ndikukutumira foto yemwana mwana ari kurwara tachikumbira kuti uye uzoona mwana. Akati hana. Vakati chii hama yako? Udza ngoma Sly. Tine mumwe mwana. Vakati chii futi? Handina option. Vakati havana option yekukwanisa kunge vachiuya. Amai ava vakati tinokutumira mari yebhasi mai Muswaka yekuuya tokupa futi yekudzokera. Ndachikumbira dai ungoyawo nemwana wako. Haana kusvika nanhasi. Alright, aiwa zvinowanikwa. Tanga tangoti tingonzwawo background yemagariro enyu nemamiriro akaita zvinhu. Saka takutoti ndima amai yake. Nditori hamoni zvaanoita kana baba ake havana mboita zvaanoita. Anondichengera zvakaomana. Izvo ndambobuda ndichienda pamusoro apa ndakutsvaka baba pamainini angu anogara. Ropa padza abva abuda anga ndamusiya ari kutoilet abva amhanya akadai ndatozonomubatira kutoilet kuti ari akuda kuenda kumba. Andafunga kuti madzokera ari kundishaya zvikuoneka kana kumba kana ndikaenda kutoilet anoteera ndikabuda panze anenge achiteera ndikati wakura hauyamwe pandiri saka ari so close yakanyanya. Handiri gogo wako unovada kayo? Maendera kwatora gogo wako ndigogo wangu. Rawatora nobva nawo kwatogara isi kubhindura. Saka uchaita sei? Taura ugadu uchaita sei? Ndikaendwa nini? Ndongocheka mari yangu ndakwira. Ndati fana gogo wangu so wachimbira so. Vakatorwa naMukomazilai. Ivo vachiri vechidika ndovari kuti vachembera ivavo. Ivava. Ndosingakatukiwa. Kuiva wanga uchitaura nyaya yekuchikoro kaiwo. Uchitaura kuti chii chaunoda kuchikoro iwewe? Taura wakatarisa nini kana? Vatarise karopa. Mari yemachipsi handimuda mumba. Ndomupa asi kana asina unitarisa. Achigara zvakanaka. Urikuda chiiwo chaunoda kuti Mukomazilai nevamwe vanhu vari kutoona paTV vagokutengera, uda chii ropa? Mabhuku. Alright. Uda mabhuku? Eblack. Hard cover. Une bag sechel. Nesechel. Alright. Nechii futi? Ndataura zvinhu zvako zvese zvaunoda. Nyatsotaura vachinzwaka. Bhutsu. Tracksuit. Tracksuit. Shorts. Alright. Watiri kuita grade hani zviya? 4. Grade 4. Wambe kuchitaura nyaya yemagirazi. Unoda magirazi? Magirazi aya ndei? Maziso. Maziso. Kana wakapfeka magirazi unonatsoona zvakanaka kana wakuverenga.
Alright, saka anodiwa futi, anda kutengwa futi. Handiti? Chimwe chicha waruda taura nhasi ndiri pano usataurire gogo zvaunda taurira ikoma Sly. Taura zvese zvinhu zvauri kuda. Mukoma Sly vazviziye. Ko kudya unofarira chii? Hanzi kudya unofarira chii ropa? Makaroni. Makaroni? Nyatsotaura kwawakatarisa. Makaroni. Rice. Spaghetti. Noodles. Nyama. Ndafunga kuti uchasiya nyama. Nechii futi? Salad. Nedrink. Drink unofarira ripi kwewo? Masowe. Ndi unoda tinonaka unenge inini wewe. Iwe neni tinofanira kugara tiri true. Because zvese zvawataura zvese zvawataura apa ndozvandodawo kaini. Saka izvozvo wakugona kubika tii here? Tii unobika here? Ndibike. Ubike? Kokutsvaira? Ndotsvaira. Unotya? Apa gogo akabika nyama totora dzese. Kutovabira? Kana wachibika ndotoagumbira totowika nyama yangu toto. Unotomboichachura ichipisa here? Umenja utemaoko. Alright, atimbotaurirana zvimwe zvinhu zvausotombotaurira gogo kana ukakura uda kuita chiyo. Ukakura uda kuita basa rei? Pilot. Inda utofanira kutora passport kuti ndigozokwira ndege yauchaita yaunenge uri pilot iwewe. Asi zvoda munhu anogona kuchikoro kayo. Uri kugona here? Unofarira kunyora chii kuchikoro? Masubjects api? Unofarira masubjects api iwewe? Shona iripo. Social science. Social science. English. Math. Chat. Aiwa une homework. Saka gogo anombokuitisa homework era? Havakuitisa? Nekuti wachembera? Achapiwa. Wamuchapiwa homework? Aiwa tinote sei uchida gogo wako iwewe? Unotovachengera kwese. Unotovachengera kwese? Aiwa ndazvinzwa. Aiwa zvinonakidza ende ndafara kuziva kuti gogo kanengori vane shamwari yavo, best friend yavo yavasingasiyane navo, nekuti kune vamwe ana gogo vasitomborina kana shamwari zvamakaita nagogo wako. Ndiri kutokutaurira serious ka. Saka iwo utori nebasa rakaoma chairo rekutoti ugare padhuze nagogo wako. Handiti ka usazovasiya. Handiti ndipromise. Guy 5. Nice one. Good one. Alright. Tiri kutarisa zvikwanisiro zvaanenge achidawo kuchikoro. Baba vati vakushanda here zvinezvi? Baba vake havasi kushanda. Havasi kushanda. Vanoita basa rescrap. Unokorekta scrap vachitengesa. Ndiro vanoita. Saka paschool fees muri kuita sei kuchikoro? School fees tiri kubhadharirwa namai Manatu. Amai vane basa? Vanobhadhara gore rese. Ndiye mumwe mwana wevamwe 11 vavari kuchenga? Anobva aiswa imo marumpeni. Voenda kurukova vanonochera gomba mudhuze merwizi rogadzikwa imomo vofutsira kusvika mwana uyo afa imomo. Saka Zimbabwe muZimbabwe muno imomo muno muZimbabwe munonyepa imigogo. Ndinotaura chokwadi pamberi paMwari wangu. Saka nekuuya kwehurumende yedu yevatema yababa vedu Mnangagwa varipo kubvira pana baba vedu aMugabe inokwiridzira vana ava zvinoshamisa. Ndichitenda navaTagwirei vachivasapota kuvapa zvekudya. Ndoti ngavarambe vakadaro, ngavatibatsire vasatisiye. Alright, mataura zvemotikari. Chimwe chamunoona imimi panapa paNgirine Albino Charity Association of Zimbabwe, ichi chamunofungidzirawo futi kuti chingadiwa kuti mai Nato basa ravo ravanoita rivarerukire? Chimwe chandinofunga kuti chingadiwe, mai Nato anofanirwa kutsvagirwa imba pekugara. Kuno kurojawo apa vanenge vaine vana vachena vanokwana 11 20 vari pano vachida zvekudya zvakare. Saka ndokurumbirawo hurumende yedu yeZimbabwe ngaibatsirewo murandakadzi vatsvagirewo imbaka yekuchengeta nherera idzi. Vazhinji vacho vakarambwa namai vamwe vakangoraswa
vozonongwa vachiunzwa pano mai mana toenda kumapurisa zonichengetai saka ibasa gukutu riri kubatwa nemurandasikana kuti vakaadopta vana vakawanda mazona ndomutombochema ndega kuti mwana uyu inga chaakapara chimo zvaike ndeiko saka ndachikumbira baba vedu Mnangagwa mutungamiriri wenyika yeZimbabwe naamai Akusilia mushamukadzi amai batsirewo mwana wenyu Loveness Mainato mumuwanisewo pekugara nenherera dzaari kuunganidza haana mhosva nazvo kuti zvadi anongotora akawirirana nekuchengeta vana ivava tiri kupanzwa saka ndiri kukumbira mupowo pekugara kuna zviri kureva kuti kunyange naropafadzo agere nemi ushu ane muri kumukumbirirawo here zvaanga achitaura kune vari kutiona paSly Media TV? Neniwo ndiri kukumbirira ropafadzo wandinaye muzukuru wangu uyu akarambwa namai avauye kubva 2017 kana kufona ndikagara ropafadzo muhospitari ndotozikanwa pachitungisa ndondakambobuda ndichitiza rimwe zuva ndabatwa zitaona nesi mukuru wemanesi ndikaona kuti panapa regai ndibude nemwana wangu achiri upenyu panonzi vakanditsvagiswa nemuswa ndikazozwawo nevamwe saka mama aitwa sei? ndaiti mwana uyu aikosora saka ndai ndikati ndimire pano zonzi mbuya mwana wenyu anokosora garai pasi musafambe-fambe kundinoti kutoireti musafambe-fambe imimi garai mamuri imomo saka zvakandibatawo semunhu mwana wangu mukomana achibva ndikatora bhegi ubude naro ndobva abuda ndabereka mwana vavari palanji chibva ndatiza alright todzokera futi zvakare kana kuri kumba kwamunogara imimi zvikwanisiro zvisiko ndezvipi kuti mugone kunge muchichengeta mwana kwandinogara hakuna chiriko hatina chinhu icho chikafu chanenge ndichipiwa pano namai Manato ndo chandobatsirika nacho hatina mvura tinotambudzika mvura ndeye kutsvaga mumabani ezvinofanike kwatonaya taichera zvimatsime ndomunobva mvura yekuwacha zvino ropafadzo anoti ndirovaviwa mukawacha naiyoyo hembe dzake haapfeki anoti dziri kuvava zvekudya zvakakwana hakuna mabhoho here kuno kuchitungisa? Mabhoho harimo, unototenga mvura totoita yekutenga kana ndisina mari nditenge chitotambudzika nokuti mari yacho handina. Pamba pamunogara ndepani? Pamba pandogara ndepangu. Imba iyi vana vaivaka vakatorwa naMwari vese vakafa. Haina kupera. Zvoda yanga yakapera ndaiisawo maroja vogarawo mudzimba dzakanaka. Saka muroja akagara 2 days akadonherwa nemvura ichinaya anobva atama. Saka kukumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti vane rudo netsitsi Mwari munoita vanokuitirawo tsitsi mukaita nyasha ipapo. Ndokurema kwazvakaita mvura yatinetsa. Mvura yakunetsa. Alright. Mabhengu muchitaura kuti even kunyange mukaenda kuchibhorani ikoko kune machallenges ako futi. Muchitaura kuti kana mukaendawo kuchibhorani ikoko kubhoro kune machallenges ako futi kunze kwemari yekutenga. Kana usina yakakwana hapana. Mwamusi ukakumbira yekunwa chigubhu nokuti ropafadzo ndowanzoda kuti anwe yemubhoho. Ina hangundoonwa kana yemutsime nokuti ndakakurira mazviri. Ava akangonwa iyoyo makutonyorera kuchitungisa anenge ane mudumbu. Alright. Saka mwamusi unombopuwa chigubhu, mwamusi vanombotsika-tsika. Saka kumba kunotori nechigubhu chinonzi chigubhu charopa ichi. Chine mvura yake yakanaka yakachena. Aiwa ndomupa. Iye akanakawo kamatanga mvura yakachena. Aiwa saka ndo kuchikoro performance yake yakamira sei? Kuchikoro ropafadzo asati arwara anga ane good performance. ECD yake NB grade 1. Saka noti akakonfisika pakurwara handinyasoziva. Aiwa yezvinezvi haasi kukwanisa. Asi maticha ese TIC anga ati mwana uyu achaiswa mukilasi nevashoma. Matichasi ese akati ropafadza haasi mutown. Ropafadza ane need yemagirazi. Magirazi aive nawo akapwanyika akapohwa ari grade 1 grade 2. Ndobva aponzika akaita buri paleni yenhengesi. Lensi reku. Saka ndakazoya kuna mama ndichivata ndakazonyorerwa tsamba kuchikoro
kuti mwana wacho achikumbira kuti ave nemagirasi. Saka tiri paprocess yekuchema magirasi dai tamawana. Tikamawana toziva kuti ropafadza idofo kana asingagoni. Aiwa ndozvakaita dofe kuti anoti iye paanoisirwa blackboard pameso naticha anogona musi wacho. Kana vasina wamisiro pameso ndizvozvo anenge asingakwanisi. Imimi makambotsvaga here kuziva kuti magirazi anodiwa mari? Handisati. Hamusati. Sezvo ndinongotemba mai Manato. Naika. Aiwa tichabatsirana kutsvaga. Ndoti achatoza nje kuti anofanira kuenda ku-eye test. Aita eye test iwe vanobva vaziva kuti anoda mhando yemagirazi akadai. Opuwa prescription yake yaanogara nayo. Oenda unoita sei inofunga inozotestwa futi kupera kana ambogara nawo gore anozoenda futi achinoita sei anopa ane expire. Ozodzokera futi unotestwa opuwa mamwe achingoenda achingodaro richinda nekukura kwaanenge achiita. Ndakazviudzwa musi uno namaita Sara Narwo mukuru wechitungisa. Naika. Wechipatara. Vachitsanangura matsananguro iwaya. Ndaida tsamba yekusocial welfare. Yekurapwa kwake. Saka ndakatadza kuiwana. Saka vakabva vazofona kuwelfare kuti vape tsamba. Saka vakanditi uyai naye ambotariswa paitungisa kuti zvamuri kutaura chaizvo kuti awanikwe kuti anoda chii. Ndichasiyawo phone number yangu kana manzwa kuti zvakamira sei. Kune vanhu vachazotibvunza vari kutoona izvinezvi kuti mwana uya toda kumubatsira, mwe achati ndoda kutenga mabhuku, mwe anoti ndoda magirazi, umwe akatiwo pamwe ndoda kupota nchiunza chikafu, umwe tinongoti vanenge vamutswa sekukumbira kwamaita vanogona kunge vachizotibatsirawo. Mashoko amungade kuti dai amai vake vachizosangana nevhidhiyo iri paintaneti ipapa, mashoko amungade kuvaudza kana vachiona vhidhiyo inoyi ndeyekuti chii? Muroora wenyu ini tongoti Mwari ngaave navo. Handisi kuziva chakavabatawo nekuti naine manzi ndo vakaitakura, ina handina kutakura. Mimba inorwadza zvinoshamisa. Chokwadi. Handisi kuziva kuti vakanganwa here kurwadza kwavakaitwa naropafadzo. Ndinongoti Mwari ngaavachengete. Ngavaitewo pfungwa yekuda mwana wavo. Iye zvinokwana hanzvadzi dzavo mbiri. Kuna sekuru vake vanonzi Munashi akadai. Mai vake vakafa aine 4 years. Asi akagona chikoro anotoshefu panonzi paBlue Ribbon. Iye akambouya kumba kugorerera perinei Christmas. Nasekuru vake vanonzi Takudzwa Nashi. Akatengerawo ropa hembe dzeChristmas nemunin'ina nehanzvadzi yake negrosari. Mwedzi wakapera vakazonitumirawo $20 ekutengerai vana chikafu. Hanzvadzi dzavo dzekudumura mai vavo. Saka ndotarisa murooro uyu kuti kana achinzwa izvi mwana wake anozoziva mai vake sei. Pane pandisina kunatsobata pekuti pana sekuru vake vane vana vakadai. Muri kuna nealbinism here. Sorry. Kune hanzvadzi yamai vake. Amai vake vatisiri kuzivawo vasiri kuuya kuzomuona mwana. Hanzvadzi yake yemudumbu. Hanzvadzi yake yemudumbu. Yemumba mavo mamai vake. Sekuru vake. Ari kushanda panonzi paBlue Ribbon ndonzwawo ndakaita. Kozoita mumwe anonzi akapiwa zita rasekuru vevavo. Asi vese tiri kutaura kuti vane rudo naye. Iye albino futi. Anonzi anofamba nebhoti mumvura. Achiita basa anonzi aniko zita rababa vake ndiro akapuwa. Saka kureva kuti achizi chishamiso kuna amai varopa kuti zvaitika nekuti kumba kwaamai vavo vana sekuru vakadaro. Aiwa achizi chishamiso. Vana hanzvadzi dzavo mbiri. Mwana wababa vavo nemwana wamai vavo vakadaro. Aiwa zviri kuwanikwa muvanhu. Aiwa tangofanira kungoziva kuti zviri kuno ndachifunza kuti pamwe ndo zvakashoka muroora wenyu akati kumusha kwedu hakuna zvakadai. Saka regai kwangu ini ndokusina. Aiwa zvisinei tinotenda Mwari nezvipo zvatinazvo pamberi pedu. Mashoko enyu ekupedzisira kuruzhinji rweZimbabwe tazvinzwa kuti makumbira kunana Vatagwirei, makumbira kunana mai Dr. Mai Auxilia Mnangagwa, makumbira kuna president vaMnangagwa. Zvimwe zvezvamuinazvo makangotarisa ruzhinji rweZimbabwe nekukumbira kana kuapila kune vanhu vakateerera ivavo nevamwewo zvavo. Mashoko enyu ekupedzisira muchidimbu ndeyekuti kuti makanangana nesangano iro riri kutungamirwa zvekare namai Mainato uye neavo vasinganzwisise kuti kune vana vanozvarwa vaine albinism.
Mashoko angu anoti kune vasingazivi kuti kune vana vakadaro ngavatotangawo kuzviziva nekuti tiri kuvataurira. Mwana iyeye ukanga wamubatsira kana zvinhu zvako zvisiri kuendeka zvinoendeka nokuti vana vari padyo naMwari. Mwari anovada zvakanyanya. Ukangoita help kwaari chete wega unozviona kuti asi mwana uyo wandiri kuitira izvi, asi mwana uyo wandiri kuitira izvi. Saka vanenge vagamuchira kuchema kwedu vakabatsirana nevana ava vachaona kuchinja kweupenyu hwavo. Tinotenda. Aiwa, makurukura pachine zvimwe zvatasiya here? Aiwa, ndinoti ndizvozvo. Naika. Saka iye zvino ropafadzo birthday rake mwana uyo akazvarwa musi weindependence 18 April. Vari kuzvinzwawo kana keke itumirai. Kune vekuchechi kwababa vedu Tagwirei vakauya pano musi 7th day yakauya pano musi wamabva pano vachiti vanoda vana ava. Ndakabva ndavaudza birthday raropafadzo. Saka musi wacho wa18 April ropafadzo chero kusingadiwe vakuru ndichasvikawo naye ipapo pakaa pake apo ndo pane chechi. Saka ndiri kuti muzvinzwe 7th day Adventist Church baba Tagwirei mune mwana ane birthday musi wa18 April marubinos charity wekuAlgos kwamai Manato. Mugadzirirewo birthday rake murudo rwenyu ndisingakumanikidzei. Ndinotenda. Tinotenda. Aiwa, iwo munhu watakapuwa mwana atakapuwa naMwari haasiri mwana wakwatagwirei chete, mwana weZimbabwe. Nekuti kutaura kwatiri kuita izvozvi Dr. Tagwirei vakavaka chipatara chinonzi Arundel chiri kuMount Pleasant kunorapwa vanhu mahara. Makambochinzwa. Saka mwana wane rudo akafanana namai Mainato atakapuwa mukati menyika ino. Ndafara kungonzwa muchitaurawo zita rawo. Sechando chino ropafadzo haana tracksuit. Shoti yaangaita inonzi sports attire. Anda chishoti chewhite ne-t-shirt yeyellow neuniform yezvino hachisina uniform. Inini ndinorwadziwa rudo rwatakadzidziswa pano ndaanarwo. Ndakatobisawo dzimwe uniform dzake dzaadiki 2 nejuzi rechando rinodziya ndikapawo mumwe wandakaona asina kuchikoro. Naika. Aiwa, tinotenda nerudo irworwo zvinenge zviratidza kuti maane nhodzera yakanaka. Aiwa, nhodzera iyoyo apandiri. Ndakatodzoka mumagopa uko ndikati ako vamwe chete vangofanana hanawo. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe mashoko ekupedzisira kuna Ropa. What do you want on your birthday? Hanzi taura chaunoda pabirthday rako. Mabaluni. Uno mabaluni? Anojika. Anenge akanyorwa kuti chii mabaluni iwa? Taura. Happy birthday. Anenge akanyorwa kuti happy birthday ani? Ndiani anenge ane birthday? Unenge uchitenda makore mangani? 10 ari? Anenge akutenda ne. Anenge 11. Washamisika unazvo kana ndatoshamisa nazvo kuti uri kuramba uri pa 10. Ari kutenda 11 musi 18 April. Musi 18 April. Chipatara chaakaberekerwa chiri muSouth Africa. Ando kunondorapwa mapresident edu inonzi kunzi gwara kudii. Musi waakaberekwa mwana wayo kunonzi kwakadonha big star nyenyedzi. Magetsi akadzipa ndo kwakadonha nyenyedzi ndo yakachenesa hospital. Musantaura. Hanzi madhokota vakapembera vakati paberekwa queen. Ameno chipo chake icho chichabuda here muropa rake. Aiwa, chirimo. Vakapowa makorokoto inosvika 5,000 rands mai vacho. Vakabuda vachitone mari yekunotenga grocery kumba. Musantaura. Chokwadi. Aiwa, tinotenda Mwari. Regai ndibva ndapuwawo makorokoto anointing yacho. Aririka, be blessed in the name of Jesus, our shining star. Ropafadzo nyekete. Tinotenda muri yeZimbabwe takachita hurukuro panapa naRopafadzo ari kutena 11 musi wa18 April musi watiri kupemberera kuzvitonga kuzere mukati menyika ino yeZimbabwe. As we are hearing, she's a shining star who on her birth on the day she was born, it is said that a star fall from the sky and made the hospital shine, and there was no electricity, but there was light enough to be able to see each other. So we have a queen here with us, and please
share with us any goodies for Ropa Fazl as she's going to turn 11. Tinotenda zvakare nagogo vari panapa vari kumuchengeta vanondiwa avato amai vake kubva aine 2 years kusvika iye zvinezvi vainaye haazive amai vake ava ndivo amai vake. Apiru yavo mainzwa. Tinozoti pano paSly Media TV amutinyadzise uyo zvakare muri vanhu vanoti kana vachinge vanzwa munoita zviya zvinonzi nebhaibheri kunzwa nekuita. Tiri kutarisira kuti tichazongonzwa gogo pafoni iyo yataisa paskrini muchivataura kuti aiwa toda kuitira mwana zvakati toda kuitira mwana zvakati. Isu totozongoitawo zvokunzwawo tozonge tichizouya kuzopa matestimony ekuti aiwa gogo kubva patakaita apiru paya iye zvinezvi zvavepo ndezvakati nezvakati. Tatenda zvikuru kwazvo kuti tive tinokurukura nemi gogo. Mwari akuitire zvakanaka. Taona makatigarira pano panogara mai Mainato paAukos. Aiwa Mwari vakuitirei zvakanaka. Rambai muchingonamata uye tinoti pane zvese zvamakaitira muzukuru wenyu Mwari ngaakurangarirewo. Tanzwa chichemo chenyu chokuti imba haina kupera. Mwari ngaakurangarirewo minamato yenyu yepinduru kuti vanhu tigoziva kuti Mwari achiri kuita zvishamiso kune vanhu vakafanana nemi, zvikuru sei imi masenior citizens vane rudo rwokuchengeta vazukuru vavo nenzira yakadai. Mwana ari kutaridzika, mwana akanaka, mwana ari smart, ari kuratidza kuti anogezeswa, anoitwa zvese zvakanaka. Nesuwo tinoti aiwa mhinduro yenyu iri kuuya muchiri pano pasi. Ndinotenda zvakandokwana mukoma Sly. Mwari akuitirei zvakanaka one rudo rwenyu. Tatenda.